Florence ndimi Pambana Zafri ndimi changamire pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kuDRC chikurukure zviri kunetsa mumusha nanyimbo dzako chiparinakadare zvaitwa daro ndi Florence achitara kuna Safari dzese dziri muri dzekwapambana. Ukamanyi wamira sei? Ukamanyi wakamira sei? Munini ndi Babamunini. Munini kwari kuno? Florence Pambana. Nyaya iri pakati pangu naBabamunini. Babamunini vakauya kumba kwangu 29 uri musi wa 2 November. Ndandisipo ndandakwira mugomo motsvaka hungu. Baba vanga varipo. Zvese nevana vanga varipo. Saka ndazodzoka vanonzi Babamunini vakasvika pamba makuseni vachiti vanga vachibva munoisa maruva kumapuwa. Zvadaro vobva vasvika vachitaura kumukoma wavo kuti izvo mukoma ndarota hove muchinzi mutore kahari muise pachikuva kuti zvinhu zvenyu zvinyatse kufamba zvakanaka. Mukoma vanonzi vakadavira vachiti iwewe itaiwe nokuti ndiwe wadii ndiwo wazvungurirwa ina ndingatendo kuna kuita ipapo. Baba anova murume wangu ane system Tobias Pambana ane system yokubika kukachigupu every week ndotori upenyu hwake. Kana hama dzavo kana vanosiwa ndozvitori vaitodaidzwawo Babamunini vachitomboya vachitandarakisa. Saka vainyatsa kuziva kuti aidha chitatu kana kuti Saturday. Saka vakabva vasvika iri Saturday makuseni vachibva kumariri. Vanzarwo Babamunini vakapinda mumba ndokutora kahari. Vatora kahari ndokubva vapinda mukicheni. Hamuna arimo. Baba vekwangu havana kupinda. Vana vanga varipo. Papa nevana 4. Vakomana vairi, vasikana vairi. Vatova mwana wacho first born yangu iri yapa. Anga aripo nesecond born. Ndisina kuya nayo. Panova ndo pane nyaya. Zvadaro Babamunini pakaita zuva. Vaita izvozvo mumba mangu. Vaita izvozvo mumba mangu. Remangwana mwana mukomana number 2 kune uyu akabva atanga kudoro. Ndakasimudza runhare. Babamunini uyai kuno mwana arwara. Babamunini vakadavira vachiti saka uri kufunga kuti ndinda muroya here? Ndiri kuti mwana arwara uyai kuno muone zviri kuno. Zvikasinzi ndozvendiri kutaura kuti uri kuti ndini ndamuroya here. Enda kwese kwaunoda. Handina n'anga inondibata ini. Zimbabwe ino yese enda kwese kwaunoda. Haundibati. Ndikati ko hari yamakamboisa ndo pakatanga kubvunza mubvunzo wangu. Hari yamakamboisa kuchikuva yakambenga inini. Uye makanga munani. Uye muno right here kupinda muchisa hari muridzi wekicheni pasina. Zvikazi ndaona mushanda. Saka ndo zvandakutaura izvozvo kuti iwewe enda kwese kwaunoda handina n'anga inondibata. Wow. Saka nekudaro nguva yacho iyoyo mwana wangu anga ari serious. Mari ipapo yakatanga kubuda. Ndakatanga kutora mwana kufamba naye. But hazvina kubatsira. Mumashure Babamunini vakambokumbira imbwa handa yavakakumbira yanga isinga yakatengwa nayo iri mukadbox. Vakandopedza 4 months vanayo imbwa iyayi. But mwedzi wechi5 imbwa yayi ndakaona yakamira pakati perwanzi. Isingatagumikana kumira kana kufamba kana kuti kuikandira bhonzo kuti iri. Ndobva ndachiti kuna mukoma wacho. Ko nai mbwa iyi yauya sei? Mbwa yauya nemunhu. Tikatarisa distance inogara Babamunini. It's 4 kilometers.
imbwa yaifambi, which means imbwa yauya nemunhu. Ndikati ndoda kuzoona, ndoda kuti kana vauya pano ndovabvunza kuti Babamunini, imbwa iri kukura here. Vabva vauya ndabva ndavabvunza, Babamunini, imbwa iri kukura here? Ndikati iri kukura sei? Iri kugwauta ike zvinorava zimbwa. Ndikati mamunzwa munin'ina wenyu? Tobva tanyarara. Zvakaro pane mwana wavo ari munoticha angatidzidzisa kwamugoti. Pokutanga nditi ndakakumbira mwana iyeye tiri kutaura nezvake pane nyaya. Vabva mwana abva ambonogara kumba kwamukoma kuya achichengeta zvakanaka-naka. Zvadaro wabva azodzoka kumba. Ari pano ari kukuseni. Zvadaro mwana uya iwa Babamunini wabva vauya vobva vakumbira kuti ndokumbirawo mwana kuti aende anochengeta kumba kwamukoma nokuti mbavha dziri kunetsa. Zvemazviro kwazvo ndikati mwana akambogara yazvino nebasa rese. Mwana uya aenda ikoko anoti iye akarovwa nechinhu chaanga asina kuona kuti chii. Wobva angotofenda usiku hwese. Anoti akazofefemuka kuma5. Paakafefemuka paakuti achigezi ndopaakaona mumusoro hamusina bvudzi. Saka mwana haana kupasika kuzvitaura. Akangotaura kuti pamba pamukoma pari kunetsa. Ndikati chii? Sezvinei ndandine munin'ina wandandigara naye anga akafirwa nemurume. Ndobva auya 2006 obva auya achikumbira kuti kupotera kuna baba mukuru. Ndobva ndandinaye ipapa pamba pangu. Ndo akati pamwana uya mumusoro kwapa pakaitwa sei bvudzi hapana. Zvikazinzi ndakangomugarisi. Ndobva ndakati koiwe unogoti wakamuka bvudzi pasina. Ndopakatanga kurondedzera kuti ndakarohwa nechinhu ndikarara handina kutomboziva kuti chii chakaitika. Ndakazomuka ndoda kuti ndichigeza musoro wangu ndokuona bvudzi hangu chii. Saka mwana akatanga kuti kuramba achingeta dambudziko iroro razonyanya pazesi pachiharichi. Ndopaakatanga kuputsika. Zvadaro hapasisina mwana wangu asina dambudziko. Vese vana vangu vari 6 vese vane matambudziko akasiyana-siyana. Mashiripiti, nyoka, nyuchi, mheni chaicha yakatomborwa pamba pangu. Madumbwe ayaya anogadzira mwena wakadai pakati peruvanzi. Zvadaro ndobva ndaendawo kune mubatsiri. Mubatsiri uyo akatanga kundibvunza kuti ane chigayo ndiani. Ndikati ndiBabamunini. Ndikati ndine munin'ina wenyu, mune munin'ina wamunogara naye. Ndikati ichokwadi. Zvika ndiwaruda kuuraya mwana wangu. Mwana wangu akutotamba nhova. Jaya ranga riri kuma20 chakuti rakutotamba nhova. Zvakanaka. Ndichidzoka pagodobori kwe. Ndakasvika kuti kune munin'ina wangu iwewe naZafari mabatwa. Saka kuti ndigare newe panapa izvozvizvi anga ane pamba panga achimbochengeta. Saka anga achibva ikoko achizouya achirara kumba kwangu. Ndikati kuti ndichigara newe panapa hazvichatogoni kuti ndikutarisane newe. Hazvichagoni, ndinogona kupinda mujeri nezviri kuita mwana. Saka akaenda kuya kwaanga achichengeta uya. Mumashure macho munin'ina wangu akumbira jaketi remwana wangu musikana anonzi Messi. Kwakanga kuchitonhora. Zvadaro akakanganwa zvaakakanganwa rukuvhute rwemwana mujaketi muya kanga akapisika kadai. Ndikati mwana achibva ati honaiwe. Saka taiziva pegi rakanga rapega mwana uyu. Mwana uyu akanga atoshaika, akangoshaika zvisingazwisisiki. Akatonovigawo bulawayo. Apa papa ane 3 years mwana iye afa. Ndikati ndamorasa mutoireti. Ndoda kuona kuti anozobvunza sei. Akuda kutora jaketi mwana uya uyu mumainini vaya. Akuti Messi, mujaketi mako hauna kuona zvinhu here. Messi akati hanangoona chinhu. Saka pazobuda nyaya iyi ndobva ndachiti right. Ndoda kuti ndizive kuti rukuvhute rwaungaona rwo iwewe waingorushandisa chii. Svika ndaishandisa kurapa nhova. Ndikati wakurapa izvi zvendisingazivini. Apa mwana wangu ari kutamba nhova. Zvadaro tapedza. Ndobva munin'ina ndakatomudzinga. Atoane 3 years ana ainonzi Sara Musemevi.
Saka imwe kuti makwana kuvhitwe room omwe romwana ane 3 years. Mujaketi remwana ravanga vakumbira. Mwana uyanga ane 3 years afa. Tozomona iye ane kuvhute rwemwana iye. Mwana wake Sikana akaroorwa kutsanza guru kuno musoja anonzi Mavusani. Zvadaro ndobva ndatoti ini mningira kuti ndichagara newe panapa ina achadii. Ndakungomurova zvichwanda ndashatirwa. Ndobva akataura kuti sisi munongondidaro henyu. Nede maiziva vana venyu, nede maiziva zvakaitwa naBabamunini. Ingade musingatongondirovi. Inini mungangotondirovera nyaya yerukuvhuti. Zvakaitwa vana venyu nede maizviziva. Ndikati uri kutaura kuti zvakaitwa vana vangu nhasi. Ko iwe wakazviziva sei? Ende wanga uri pai. Waiva kuda kuzozvitaura nhasi. Ndandando ndikutokutaurira. Zvadaro Babamunini nemunin'ina wangu vanga vasingaposiwirirani mazuva eshe. Kugara kwese makore ese vava vasingawirirani. Asi zvakandishamisa ushamwari hwavo. Babamunini vanga vachiti vakasvika pamba namainini vanoperekedzana 2 hours variko. Ndozomubvunza inini, ko iwe kuperekedza rudzii? Ndobe ndiri kushaya mabhurukwa emwana wangu. Ndobe ndiri kushaya siketi yangu. Ndobe ndiri kushaya hembe yemwana wangu yakachekwa chipenga chiri kumusana. Yakatonanikwa iri palaini. Saka zvobva zvamira zvakadini. Kwese kwendinofamba Babamunini ava ndinovabata. Kwese kwendinofamba kusanganisira nen'anga dzekugana chadzo dzakafona dzichitaura nokugara kwavo nedistance yavanogara nepanogara mwana wavo. Zvichinzi izvo nyaya iripo ndekuti vangaita kuti mwana wako manekishwa. Saka zvadaro muna December ndakaenda kumba kwavo Babamunini. Makuseni kuma5 ndasvika. Ndobva ndasvika. Gogogori vabva vabuda vese nemukadzi. Vabuda vese nemukadzi Babamunini. Ndikati ndauya bamainini ndoda kuti ndibvunze kuti Babamunini ava musi wa2 November 2019 vakakutaurira here kuti vayauya pabvume. Mainini vakati havana kunge vaziva kuti Babamunini vauyapi pabvume. Saka mainini vakada kubhobota. Ndikati mainini imi matodavira kuti hamuna kuziva kuti murume wenyu akauya pabvume. Saka chitonyararai ndikati mandidanirei. Ndikati handigoni kuti nditaure nemurume wako iwe usingazivi. Saka takataurirana ipapo. Babamunini vakaita navavhumuka ava vari apa. Vakaita navavhumuka kuti bvudzi muchigare. Ndikati sezvo mataura izvozvo Babamunini. Bvudzi remwana wangu ndiri kurida. Mamini bhifu yemwana wangu ndiri kuada. Zvese nesiketi yangu ndiri kurida. Nokuti uyu sara akazvitaura kuti ndakapa Babamunini. Zvemamini bhifu nesiketi. Bvudzi remwana wangu, masiketi angu, mamini bhifu angu ndiri kuzvida. Ndiri kukupa 3 days kuti ugadzirise zvinhu izvozvo. Akati ndazvinzwa. Ava vari apa. Mazvinzwa ari Babamunini. Gadzirisai zvinhu zvinaki. Akati ndazvinzwa. Babamunini mazvinzwa here? Akati ndazvinzwa. Ndicho ndabuda. Saka kubva muna December yemo towards Christmas 3 days asati dzakwana. Ndobva ndachizoenda kumba kwaticha. Ndichindoona mukadzi wacho ndakamendifunga kuti ticha avariko. Ndobva ndasvika zvikanzi ari kuonini kunomaka mazama. Ndikati right, kana achinge auya murume wako iwewe, ndoda kuti afone antaure tindotaura tiri kumba. Muno murukesheni handisi kuda kuti nditaure newe. Ende uri muroora, but chirega ndikuudze zvandandafambira pano. Nyaya iri panapa ndakasvika kumba. Saka murume wako kana asvika wozondifonera. Nanhasi achiri kunomanga maexamination. Asati adzoka ticha. Kuuya paakaita ndakandifunga kuti achafona. Togara pasi semhuri tichionesana. Haana kufona kusvikira nhasi. Ini ndazogara manje ndobva ndaona kuti ndikaramba ndichienda kumba kwavo kuti tinokuvadzana. Plus ndopedzisira ndamujeri. Saka zviri nani regai ndiuyewo kwamuri Changamire. Ndonyaya yangu. Iyo iri kutaurwa iyo zvafamba. Ndikati zviri kutaura. Iri ndinopokana nazvo. Kuna wako nditiri nazvo. Zviri kunzi ndakatora doro kungopinda pamba kungopenga kutora doro kwakungoisa pachikuva. Izvo zvinotoda kuti kana dai munhu anotenga anofanira kutombongoona kuti wewe dzakakwana iri. Right. Izvi handinasoziva inini pandakaisa doro pachikuva
mukoma wangu akabva akaenda kuDRC. Abinda kuDRC akaenda kubasa rawo. Vatsoka pakaita anoti mabiko ekuti kutambira kuti mwana abva musango. Andika pakabika ndiwa. Vabika ndorere. Andika pakabika ndiwa. Vabika ndorere andika. Vakandidana ini. Tikazvona tukasindiraiti pira doro iri. Tikati aiwa mukoma alipo ina ndikapira mukoma alipo. Tikati azviti kuti azvitaurire iye ega padoro iro. Iwo ndofana kuchitaurira kulani. Mukoma akauya zvakanaka. Akafamba zvakanaka. Mhuri yake iri pano iri kurarama zvakanaka. Kuwa ndo zvandakaita. Doro ndakapirwa naiwawa. Sisa pachikuva tikataura kuna ana zviwayo. Mwana zviwayo we mwana uya akafamba zvakanaka. Hana kuita mbonje, hana kuita sei andika mhuri yake iri pano. Iri mhuri ichi ndakasara ndina ini. Ndichitochengeta izvi. Zvese zvainetsa ndindaitozvifanira. Mwana arwara anozwe pacho ndaitira ndichindotora muprofita ndichiya naye tichiita zvese tisina maiguru wangu. But pakauya mukoma pakabikwa ndoro kuti tinotenda mudzimu yedu kuti itese yatitungamira kuti mwana auya asina mbonje. Right. Tapedza paipa shuwa takatamba tichimba zvikweri kanyi. Mukoma wangu asimuka ndingo titotamba zvikapera izvo. Mushure maizvozvo tapedza ipapa. Pakazo maiguru vanorapa. Vane wangazi avo vanombouya. Vakabata chikamu chechi chirimwe doro kuti vanzi ngazi avo akakumbira kuti aite se ambopikisa zvinhu kuti hakuiti. Vakabika doro ini ndaitisipo handina kuzviziva. Doro rakaisvika pakuibva ndisipo. Mukoma wangu manje raibva zuva raipa doro riya. Ndakafundiwa kuma7 o'clock kudzimanheru. Zvikanzi uya kuno. Ngade mudzimai wangu iwe urikuda kuenda uko neusiku madi kusina mangwana ngati aiwa pane munhu arikurwara. Alright. Ini regai ndichitokasa ndigeze muchindibikira sadza kuko ndikasvika kune problem irikuka havazi kunondibikira. Ndosvika ndichitotambudzwa zvichii. Vatokumidza paipa ndiri kugeza uko ndapedza ndakasara chitochi changu chefoni netsvimbo ndikati chinonga chandiona apa ndinoda kuchiona. Pakusvika kumba kwepa ndakasvika pamba so. Ndichiona vanhu pane choto changa chiri panze. Mukicheni mutori nevanhu. Tikati asi pane choto. Hana yakudini yakudorowa. Ndasvika papa ndakasvika kutambira nevanhu vangu vari panze. Vari kutomwa chii. Doro vari kumwa doro. Okay, ndafunga kuti pane zvaitika. Mukoma wangu ndiye hauna mukoma wangu vandidaidza vanhu. Mukoma chii zvikanzi nyaya iripo ndekuti unozonditiwini. Ndakudirira doro. Ukazozwa kuti kune doro rakabikwa. Saka maiguru akwawo pane munhu akarapa akati iye ndikumbira kuti ndibikire doro panapa because mbuya ikwedu hakudini hakuiti. Saka unozoti ndakudira ndati uone zviri kuitika panapa. Tikati zvakanaka mukoma. Asi zvozadaro mataura here kune vekweino kwaziwa manje kuti pane mungazi adomubikirwa chi makataura here tisati rabikwa kuti mukushandira mukicheni miya. Makataura here kuti handa akanditaura ndikati ngazviitike. Iwe mukoma ndokubva anditi inini ka nedoro rakabikwa neiningiriki nemungazi waya raita shoma. Ndakabika futi 20 liters zechikokiyana kuti zvinhu zvichibatsira kuti vanhu vari panapa vaone vakwana. Kada zvinokushata. Ina ndikashenderi mberi vanhu iyei. Regei ndichiisiya. Ava vana kutomboziva kuti zvipa vakazondiona mangwani kumatu. Ndafoniwa namukoma. Havana kutomboziva kuti ndauya sei. Ndasvika paipa iruba rakapera. Zvapera kudaro. Vakangosibika doro razvata kuti vaibika Saturday richibva Saturday nechitatu atitika zvichienderera mberi. Pakazoita matambudziko kuti mwana iyeyo ari kurwara. Mai ava ndokuti vakauya nebhemba kumba kwangu vakasvika vakati iwewe nemwana wako vakabatira mwana kupara bvudzi remudzasi ukatora andapeni yake ukatora futi sketi handitika zviri pasi pechigaya ndozvauda kushandisa. Unoda kuti urai mwana wangu daro asati aroora kana kuti aroorwa asati aroorwa kuti kushandisa pachigaya kuti uone kutemba ndaiuchaika panapa uine motikari zvinoda uno utori murombo hapana chauri kuita. Ndizvo here zvinonzi right. Iwewe futi vakatora futi mbasha dzamafuka unofanira kuti udzorere. Mbasha dzamafuka ndatora mbasha dzamafuka rii hatina kupindura ndakaramba akanyara zvaita zvinhu ndakanyara hatina kupindura.
ndopinzwa kana zvaiti pandeipidzwa handambopinzira so takaramba takanyereka taurai maiguru zvinofambira vakapedza zvisi kutaura ndakana wedhe ndakambotaura zvinoda zvikanzi ndoti kudzorere zvinhu zvamafuta takuti kudzorere zvawakaromba boti zviri kunetsa kumba kwangu mwana wangu akurwara mwana wangu akangofa chete wedhi ndiri kuurayiwa ndi5 panapa ndokuti wasimudza banga uchiti ndinokutema ndakunyara ini ndinodzifurorenzeni ndikana kumba kwangu ndinotozikana kuti nina handiiti takaramba takamira so ndikati pawanongoti simudza banga racho kana ndinoona zvandireiti ndakagandega vatanga so vakasimuka zvikati ndakupa 3 days ndikuta zvinhu zvongo zvakaita pachigara nditoenda nazvo izvozvo ndatouya nditopi wakigona kuti kudina atiti kuna hama dzinofanira kuti tinge dziri kuhwana sekuru hwanani vanodeza kuti tisiyane poninga kuti muroyi uyu saka vakauya vachinangwa chekuti ini ndiri muroyi ndatatisa kuti vasagara zvanaka kumba kwavo ndini muroyi ndatatisa kuti vasagara kumba kwavo ndiwo mepoint pamusoro chakaviri ndiwane sataura pano pa ndiwane penalty pambana mwana wamaya zvataurwa naBabamunini ndokukona nazo musi waNovember 2 2019 wakauya pamba ine ndakazoita zvokutodaidzwa ndanga ndiri mumba nemusiyana ataura anonzi hanzvadzi yake diki ndobva yati ngoma budai panze ndotarisa zvekukicheni Babamunini vari pachikuva kutauraiko zvinezvi ndobva ndabuda panze ndikabva ndotarisa paya ndone Babamunini vari pachikuva ndakatarisa nepadova baba wangu vari kusvina doro ravo vari kunze ndokubva ndati asi handina kuwana simba rekuti ndibvunze kuti chii chiri kuitika mai hawapo sekutaura kwawakawaita ndikabva ndati ko izvi zvakamboitika kupi yekuti mai hawapo ava vari kuchikuva baba vari kunze vari kusvina doro ravo isu hatina zvatataurirwa chii chiri kumbonyatsa kuitika saka pakauya mama wavo ndopandakabva ndavataurira kuti ndozvadaona asi ini ndakazona chidimbu akaona zvese musikana uyu angaritaura nzinesi ndikabva ndati zviri kumbofamba sei musikana akataura kuti akaona chii uyu musikana aiti akaona vari pachikuva vaine focha zvichireva kuti vati zvavanga vari kutoita pachikuva kuti asi zvavanga vachitaura hapana nezvati vanga vari kutaura kuti kudii asi ndiwega vanga vari mumba imo baba vari kusvina doro vari panze ndo mangwana nacho padozvangoma ndopakabva patanga maprobhemu aya ese rechimangwana racho kubvira ipapa apadzidzo nematambudziko abva aramba achingotenderera doro rezvirango raisvinirwa panze haranga risiri rezvirango chachiri chiwande raisvinwa nababa mukati munini angatadza kukwira pachikuva chamukoma wacho atomboripo hawo andovanga urose mukoma nemuningira angatadza kuita zvirango zvavo repamba zvokuti vana mese nanamai munopindura zviri kuitwa nababa nemukoma wavo asika chakambiri tinoziva kuti kicheni ndiyamai anokwira pachikuva here mai havakwiri pachikuva asi ava zvanenge vachiita mai vanofanira kunge vachizviziva ungakwiriri pachikuva Babamunini varipo aiwa hatizokwiri pachikuva vakati iwewe naBabamunini nababa wako muri vamwe chete mai havapo takuenda pane zvechikuva chamai chitovhu chete anyway tikamba tichitendereza but anyway wataurawo maonero nemafungiro zvinodiwa futi ingati kubva ipapo pazotorwa Babamunini vanonzi vakazobuda nechikara vachibva vandomwana baba nababa kubva ipapo murume wangu haachakwanisi kutaura haachanzwi kutaura izvozvi kana mukavabvunza manzwi haachatobudi kunzwa havachanzwi vakapuwa doro rakanga radirwa naBabamunini saka izvozvi toenda sei I think toenda kuseri dore hatina kubhanya rikumba rakanga riri pamba ipapo ndobva ndaenda ndakatora pamba ipapo tozvizinewa handinobva nedoro iri doro rakabikwa ipapo pakuvani panene nekuchikuva Chikokiyana chinotofirwa here akarometika kuii
Imimi kama mtu makaenda nabo kwa mjizo wa Chikokiyana. Atina kuende Chikokiyana. Yes, makuramba. Nguramba kuti Chikokiyana chaidi kwa kichi. imimi kodbeti nyayani chakamira wati ende kuseri kwetu achidambo kubvunza kana wana utara zveshuwa imimi pamatanga kutsanangura mati imimi taipemberera kudzoka kwaita mukoma kubva kuDRC but wana vakutaura kuti baba vangu vari panze muri mumba mega uye ndofunga kuti mamuri 2 maipemberera muri 12 takapemberera kuuya kwamukoma takatiitisi simunhu Ichi Chikokiyana chakabikwa ndo chachirunzi makaenda nacho pachikuva mai wasipo. Ndakapinda mukoma wangu ndakatiitesi namukoma makaenda mese namukoma pachikuva namukoma kukaisaibipa mukisheni kana kuri kutengesa makaenda here pachikuva musuru mukoma anga aripo Chikokiyana chikaitaibikirwa mukisheni asina kubuda makaenda mese pachikuva takagara mukisheni makaenda nacho pachikuva atamuna msiku Chikokiyana chinonyengerekere chinopirwa here andozvatazokubvunzai kamakanga mabvunza imi takaenda pachikuva topatazokubvunzai kuti Chikokiyana chinondopirwa here pachikuva but mama tobvuma kutenderakai mimi amai murume wenyu kutadza kutaura nekunzwa zvakatora nguva yakadini kubva paakamwa doro rakapiwa nababamunini wake kusvika atadze kuita zvese chakatanga kutanga kusanzwa tichitongotiwo pamamhena mheni zvanga zvazouya dambudziko rekusatotaura havachatokwanisi kuitisa manzwa zvokuti kana zvese zvatiri kuita hapana zvavari kumbonzwa handifungi taurai tinzwe mama asinza ndiani munin'ina wangu nomuita munin'ina ndakatida kumbobvunzawo vasharuka varimo kuti Chikokiyana kana chichibikwa ndichinobikwa nenjera here njera handivere tinoshandisa kuchivanhu chedu zvisinei nezita redoro asi njera ndeye tinokoshesa saka ndizivi kuti muri kuti Chikokiyana handisi njera here muri kuti zvakaitwa zviri correct here zvekupira Chikokiyana nokuti zviri right here hazvisi right ngei zvisiri right pendinoti hazvisire ndepekuti ava vazotora njera iyoyo vakaikoshesa kuendesa pachikuva isina ari kuziva kuti ndeye ndo zvatoti kwenyu munopira nechikokiyana here ete asi njera indere ani mafuka uri chinya apa baba wakauya kumba kwangu kumashure mekunge maya vachinzwa ine dhimba kumba vachiti hanzviro edzosera zvinhu zvakatora kuneni mafuka asi kurwara kwakaita mwana wavo mayavo ndini ndakandomubatsira ndandobatsira mwana iyeye twa mafuka ndandobatsira mwana iyeye baba vando vandakabva ndavati no zvavauya ava vachitidzosera zvinhu zvangu dzokera kuna mai avo undovati kwanzi namafuka gemenzi rangu riyariyari ramakabva naro kumba kwangu muchitora mwana wenyu musina kuoneka uye musina kuita zvakawirirana ndoriri kupai matambudziko saka zvadaro ava baba avo vazonditi ndadaidzwa kudare kwaishe iwe mafuka yayo ndindiri kuneswa zhinji ndidzosere zvinhu zvangu saka hande unonzwa nyadzi yadzo kwama saka igemenzi riri kunetsa gemenzi rangu rinokaritora asi ndauzoti rakaturikwa muti ndatoneta kuti gemenzi rangu ngariuye hachaziti zvaraturikwawo chii chakuitika mwana wacho ndikamuona anototiza
iwe wacho tikati latichatomhoresani kubva ipapo pamusoro ichangamiri ndinoda kutenda Mwari nezviri kuitika. Mwari vakanaka, Mwari vane simba. Nyaya iri kutaurwa yekuti ndakasvika kumba kwaBabamunini ndichiti dzoserai zvinhu zvamafuka total kunyepa. Nyaya iripo yandakavataurira inini ndatenda, ndinoda kutenda samatenga, yanga itori nyaya yandandichada kutozouya nayo yaBaba Mafuka. Baba Mafuka ndakavapuwa nhamba dzavo nedambudziko remwana iri. Ndapuwa nhamba dzavo Baba Mafuka. Ndichisvika kumba kwavo ndani nemurume wangu akati handei kumba kwenyu. Zvadaro taenda kumba kuya akasvika akati sumudzai metresi. Ndobva asumudza metresi ndobva atora chaakatora. Ndiye ivo nemuromo wavo mwana uyu mubvisei pano muunzei kumba kwangu. Zvadaro mwana ndamuendesa kumba kwavo. Ndokuchidzi ndakarara nehope. Mwana wawaendesa kwaMafuka uyu. Mafuka uyu ndakashaya kuti zvarevei. Zveshuwa ndokuzotevera ndichiendesera mwana girosari ikoko. Ndakasvika vaMafuka vachirapa mwana wangu nepemanginati. Ndikavabvunza vaMafuka, pemanginati inoryiwa inomwiwa here? Vakati endai kumba. Mwana wangu akabva achidya sadza. Mwana wangu akabva achidya zvese zvaidya. Asi azopuwa pemanginati izvozvi mwana wangu ari kudya wonini light food. Haachadyi sadza. Akurarama nemasipageti. Potassium permanganate. Ndinofunga kuti mambo nhau iripo dzakungowanda tiri mudarere iyi. Saka iyo yaMafuka sezvaari kutaura kuti pane jira rangu iyo anoimangara yega iri yega. Yanhasi ngeyevava vaviri sochiona kuti zvii. Asika Mafuka abvuma kuti ndini ndakarowa. ndakaropa mwana wavo. Handina kuroya asi ndakaropa mwana wavo vatora jira rangu. Jira rangu wakuriturika. Vanoriturikire. Ndovasakumhari vachishandisa kuti ngadzose ngadzose vachituma kwandiri. Jira rangu ndoriri kuitisa zvese. Ndo zvataura. Ndiri mumuti. Vuma kuti ndiri ndiri kurowa. Vaunze jira rangu. pamusoro ichangamiri ndechikumbirawo kubvunza kuti vane matsamba here baba muprofita ebasa racho iro rinejira zvinjira. Ndineraishiwamo. Ndinaraishiwamo. Unawo mapepa. Ndineraishiwamo. Renyu changamiri. But unotaura kuti jira rako ndoriri kuroya. Mamwe matambudziko hafanozotowa zvisisane kuti jira rangu wakaritora. Ndavakangotora mwana wavo wachisiya jira rangu. Changamiri. Zvekuti mwana chichi akavhasurwa asingadyi kumba kwangu aidya. Mawitness aripo wakadzi wangu aripo ndoimikira sadza. Pamusoro ichangamiri. Nyaya yavari kutaura yejira. Inini Babamunini ava vaMafuka ava baba ava vanga vari muovheti ava vanga vane jira ravaifamba naro muhondo. Tasvika kwaMafuka, Mafuka akati baba vako vakaromba vane machira avainawo. Zvadaro ndichibva ndazoti inini baba mwana ari kurwara ende jira iri rakambobatwa namukoma wenyu. Hatizivi kuti pamwe mukoma wenyu hapane zvavakateketerera. Vapei tione pezvinodini pamwe mwana anopora. Ndokubva panga pane tsvimbo yanga ine black yanga ine pamwe pakaita white. Plate yemukwa yanga ine chivharo chayo nepwe machira 2 iroro reretso nerehungwe. VaMafuka ndobva zvobva zvaya munoenda zvimangwana mangwanani.
zvobva zvandoiswa kurwisi kuna Rusapi. Zvazodaro manje chakazondishamisa ndechekuti baba kumba kwa baba zvakazowanikwa zvakumba kwa baba zvinhu izvozvo kwasvika Babamunini zvinhu izvozvo zvakazoonekwa zvakumba kwavo. Pano apa Changamire pane jinda renyu rakasvika kumba kwa baba richitora zvinhu izvozvo zvitori neumbowo kutaura kunoku handizivi kuti baba vane foni here yedende rakabatwa rine murume. Machira aya ndobva atorwa ndobva aneswawo. Tapedza izvo gemenzi raanotaura vamafuka igemenzi rakatorwa mucheka wakanga wandorasirwa murwisi muna Rusapi robva rasoneswa gemenzi. Zvadaro ivo ndo vakapa mwana gemenzi vachiti izvo mwana anofanira kuramba akapfeka gemenzi tsvuku. Zvadaro manje mwana akunyanya kurwara ndopakazoitawo mumwe mutauri akati gemenzi iri rakanga mucheka wakanga watoiswa ngozi. Torai jera rimite sei muritonhodze. Zvadaro saizvozvo vamafuka vanozogona kudzoka vakazonditumira vanhu kuti gemenzi riyari vanhu vakasvika vachiti tatenga gemenzi. Ndikati munogoti imi matenga gemenzi sei muchitenga yesecond hand machira akachipa $50. Watadza here kunotenga chi machira awo kuti usonese chi gemenzi. Vamafuka pamba panapa vanopaziva ko vadii kuuya ivo netsoka dzavo vachitora gemenzi. Vanga vakamupa gemenzi iroro heti onini neckcheck zviri zvitatu zvokuti Babamunini ava vari kutaura kuti panzvimbo ndakasvika ndichitidzosera zvinhu zvamafuka total never. Handina kutaura mashoko ewai ndakataura ndichiti nini vane vajambiwa. I'm sorry. Ndakati ndipei zvinhu zviri kurwarisa mwana uyu pobva pakuda ndiro nejira rimwe chete. Ndikati kana makundishandisa ndakasimuka ndakwenda ndatosimuka nemhuri yangu tobva tabva ipapo. Mangwana vakusenseni ndo pakazouyiwa nababa vane 10 kg yeupfu iya yakazara nezvinhu izvozvo. Yakazara nezvinhu izvozvo vataenda nazvo murwizi vatandorasa. Tarasa kudaro gemenzi iroro dzvuku iroro ndini ndaitoripfeka ini jira nandakatotenga ndaitobatsira mwana wavo ndakatopfeka jira ripi iroro rejira rangu gemenzi rangu randakatotenga inini ndichitosonesa nejira rangu ndikatisonesa pambuya chirinda maichirinda wakasona jira iroro wasona jira iroro ndaiti mukomana nguva dzadzi anonga unyatsotoita anonga achiti zvaro zvambowesika ndasikurara ndomutira rako kadini wakapfeka zvimwezve mukomana ato right pamwe pacho tata kutopfekedzana heti yakusunyeka tata kutopfekedzana nditoendaye pamba pangu. So wakazoita zvekuzotomumba wobva watiza naye negemenzi rangu. Gemenzi racho havachandipi. Ndakatangotuma mukadzi wangu anotangoita zvekudini ende munopiwa zikazikwanzi mafuta ngoyega iwo vanditiza ndoyandega no ukanoda tsoka zangu handiendiko. Vakazotuma Jumax munyoro kuchechi kwedu ndikati zvosina gemenzi iwe chendonobwashi gemenzi kobva aenda bvaimwa gemenzi iroro kusvika izvozvizvi inimowo futi gemenzi rangu raikoko ndikatanga kurwara ndinozikanwa nevanhu vese muchechi mangu ndikatanga kubudisa makonye anga asingaiti makonye eya ndichibudisa zvimadziwa zvinasinganzwisisi kuti zvinhu zvimadziwa here zviizvi tobva tagara ndiwa ndatanga kubudisa nyama yaitonga yakaora so zvichibuda zvinhu izvozvo tumakonye tonga tisingabudi bhati ndaiti ndikaendawo kunonhu novatsira vandipa mafuta emunamato ndikasvindira kudai tobva twabuda kotamba kakangorova nemhepo kogaramba kakaswatuka so patooma. Saka dambudziko iroro rangu iro ranga risati ratoperawo futi. Saka ini ndakatototi nyaya idzodzo vatouya kunoko vari kundipumhawo kuti kunawa kutoti iwe dzosera zvinhu kwamafuka ini mafuka wacho regai vandauya. Saka chiremba akauya kondiani? Chiremba akauya ndichazoziva akazouyawo. Changamire. Tanira kubvunza kuti wamakati jinda renyu rakabva panapa ndiani? Jira ndi baba Tsara. Ani? Baba Tsara. Kutsaro. Uyo chiwa
Rochi wao. Ana tunombo mtume. Alright, gaitibonde ndisekuna chiremba tizoti zvakamira sei dare renyu handiti. Ndaita hangu kuchikisa pavari kutaura kuti mwana ndakaba totawo baba vari kureva nemababa mafuka. Aiwa mambotaura kuti hamuna kuba makatotora mega maona ndakato zvadaro ivo vamafuka ndakati nini ndauda kutsvaka imba yekuroja mwana wangu abve papi pano ivo vamafuka vane imba yavanga vachitombogara vachichengeta vakati aiwa mama musatambudzika pane imba iripo tikatenda naivo vamafuka kana vachitaura kuti ndakatora mwana nokuba totawo nedei zvaibvira vanhu vatya mwari vataura chokwadi pamberi pamwari hazvigoni kuti urevere munhu nhema. Mafuka anoshandira rupi? Anoshandira rupi? chiremba ari kwanditi ngaumboende kuna chiremba tonzwa kana musina kugutsikana tokuendesai kuno umwe wepiri. Wabvunzwa nachiremba kuti makarasirei tsvimbo dzemusha. Vabvuma zvishwa kuti vakarasa tsvimbo dzemusha, ndizvo zvavatanga kubvunzwa vachisvika padare rachiremba. Vakati vakaudzwawo nevakavataurira kuti dzakanga dzakashata, ndosaka vakadzirasa. Vakabvunzwa nachiremba kuti makazorasirei tsvimbo muchisiya gona racho ranga riri pamusha ipapapo. Hapana akwanisa kudaira kuti wakarasirei tsvimbo wachisiya zvanga zvichitambudza pamusha pavo. Asi wazoudzwa nachiremba kuti pane wana vevasikana vari mumhuri mavo vari kuitwa nezvinhu vakabvumirana nazvo kuti zviri kuitika zveshuwa pamusha pavo. Vanhu padzimba dzavo pane zvinhu zvinotinhira usiku vakabvumirana nazvo kuti zviripo zvinotinhira usiku. Vakabvunzwa kunzi pane akamborasa njerere mumhuri mavo, vakabvumirana zvedu nachiremba kuti pane muroora wavo akamborasa njere. Vakabvunzwa nachiremba kuti wana wari mumhuri mavo wane marombo akanaka, asi zvinoparara nekuti pese pavanofamba vanosiyirira zviro zvavo panzira, havapedzisi matare avanenge vatanga vachibvunzira kuna nachiremba. Ndo zviri kuita kuti zvinhu zvavo zvirambe zviri kusafamba mumusha mavo. Babawo wazonzi nachiremba pane pawakambobatsirwa asi havana kupedzisa kubhadhara, saka zvinhu izvozvo ndo zviri kuramba zviri kuvateera pamusha pavo. Hanzi pamba pavo pakamboonekwa nyoka, asi hapana akaziva kuti nyoka iyoyo yakaendepi, vakabvumirana nazvo. Wadzimira kuti wabvumirana nazvo zveshuwa yakamboonekwa. Asi chiremba azoenderera mberi akati vana baba wese vari wairi vane zviro zvavainazvo pamusha pavo, vamboda kuramba havo, asi ndofunga semhuri yavo vari kuzivikanwa kuti vane zvavainazvo. Saka vabvumirana nachiremba kuti auye apise zviro zvacho zviri kuvashungurudza pamusha pavo. Ati anoda chiichirezvo? Ati anoda mombe mbiri nembudzi nhatu. Ungati pane pachisare panzi kune kutorwa kwevhu rekumakuru riri kutambudza, rinozva rinozomukira rinozotambudza vana. Pakanzizve Babamunini avo vane nyora kumusana kwavo, vakabvisa hembe, nyora idzodzo dzikaonekwa. Nyora idzi dzanzi ndedzemukwarakwati, vanasikana vari kurarwa
iwo akati handizvizivi. Chiremba akati nyora idzodzo uri kushandiswa kuita mukwarakwa, dzatoonekwa nyora dziriko kudzakakwa. Kutorwa kwevhu kumakuwa, nyora dziri kumusana zvemazviro kwazvo zvokuti izvo pane kutinga kuri kuita kumba zveshuwa zvine nguva kutoti everyday chinotirwa kutoshayiwa kuti chii. Saka ndingati ndiwo mashoko atadzoka nawo iwayo okuti pane kuzotorwa kwevhu rekumakuwa kuri kuita munhu kumakuwa achindomutsa vafi kuti vanetsane nevapenyu. Nyora dziri kushandiswa mukwarakwato, handisi kana kuine kuporokana kuripo, asi ndo zvatanga. Nyora vakakumurwa hembe, nyora dzikataswa dzikaonekwa. Izvo ndo zvataurwa. Saka tati munoti chii? Achitaura chiremba anotaura kuti hongu avo vane zvavo batuwo wekwenyu kuti ane zvakewo. Zvichitaurwa mushure. yairipoti yekuti handiti zvabatwa zvinonetsa nditi chiri kudiwa ngezvekuti plasike kuti zvobhiswa ndo nyaya iripo pakugara kutsvaga mari zvoita sei zvobhiswa ndokupedzanya pachirume pamusoro inini chendingakumbira ndechokuti inini ndine mwana ari kurwara, kutaura kunoka akatorwara. Panoda kuti pazikanwe kuti mombe dzarehwa dzinenge dzavo kwenguva ipi. Ndo zvatotaura kuti kazanzi chiremba atari kuuya achigadzira kwababa kwenyu achigadzira uhwo akati anoda mombe 2 handiti nembudzi 3 handiti ndo patoti saka ine zviri pachena kuti kwenyu kunongobva 1 kobva 1 dare rodi rori inini ndakatokwanana ndorina pako ndokusiri kuti hakuna patusika mombe munayo handina mombe dzapero unodika vari kurwarirwa that's why vari kuda kuti imimi hamuna chiri kurwadzai saka hachikudetsiri. Munoda kuti mudi mumwere murebesi nokuti sandi muri kurwadzirwa havana mumbere kurwadzaika saka ni muri kudini utoda kuti utanga watopota kuti ndodii kuti tikwanise kusvika uko kupamara. Aiwa bari mune chigayo ka achigayo hachisi kushanda chitori pane zvigayo zvakati wandei pamba pangu pachigaya pamba vanhu vatiripo havana kuwanda pangoti 1 apa 1 apa 1 tingati vandogasira chinotorwa kachigayo 3 4 vanotorwa kachigayo ichocho vanhu vadi maponde mambo ndikurewa kuti kunaiwo chiona kuti zvimwe zvigadzirike nekukurumidza. Pane urwere huripo, saka urwere hunoda kukasikirwa kuti mukarebesa zvakureva sezvitaurwa namambo kuti maakurebesa kuti vana vanorwara vana wenyu, vana mukoma wenyu, vana wawenyu. Saka imhuri yenyu mose, saka itai watoredi izvezvi. Saka zvakanaka kuti zvigadzirike. Mangwani vaitoti mutoenda muzviremba utoita mangwani chaiwo utoita basa. Hanje handina chinhu kabla ane mari ndatouya naye ndaita zvekuti kwekuenda kusozonemu handizivi Babamunini kana vachiti havana mari, asi tikange takazvitarisa
ndofunga ndambotaura kuti kumashure kwangu kune mwana ticha asi vari kutaura kuti mari havadi zvinenge zvava kureva kuti kudii ndosaka ndati inini natuka kwaundotaura ina mumwe haumwe vhiki next week mutwe Saturday chiremba wauya nekuti pane murwere apa hatisi kuda kuti akufana unouya kuita basa oona kuti zvino vanofambisa sei kana vasvikeko nekuti vari kurwadzirwa saka Saturday inouya chiremba wauya andi imimi mari mune mari here mune mombe iriko handina mombe dzakatopera kare isingazi kuti mombe dzachona nekuti azinge tati isusu mombe chaidzo chaidzo dzinodziati isingazi kuti keshi mama witaya mari ana vaite chimuta ukokuni nomari makeshi edu ma 350 pamwe 350 imimi 350 then mbudzi manzi nhatu aneti moita ma 30 tokuta 300 sevanhu vari kunetseka 300 anoda chikafu chinodhura takatozomurendera pakuti pane dambudziko kuti akasvika pamba anorwara akava munhu anoenda futi kuti anomupa chikafu anorwara saka ndaakutoita nomu kuimba ndinobhadhara 700 pamwedzi chikafu akira 150 300 pamwe moita chiremba wauya chiremba anopuwa emombe 1 imambo kudare emombe 1 ondoita basa machinda ndinochema warume chita iyo tozoona kuti inodistributa kwase kuti vanhu vabatsirwa saka mouya nemari Friday inouya tozati chiremba auye Saturday okay, yes,